Just because my man allows me to be myself doesn't mean that I don't respect him. Imimi mahure mtonu nanonyepedzera respect. Ndimunototonga varume muchaudza kuti havafunge, havana brain, kwete inini. Just because you are free around someone, that doesn't mean that you don't respect that person. I'm just myself around Hulengende. That doesn't mean that I don't respect him. Muri bita munogara makatsamwa mukaona munhu ari kufara munotanza akadhakwa. Dhakwai muone kuti munofara seni. Munopinda mudepression mukadhakwa mutokutorerai kuri yebhu. Madrugs ayatorwe nevanhu vane stress musandudze zvekudhakwa. Nekuti munotoona tichifara moti hanzi takadhakwa. Hatina depression. Hatirare tichiona hora. Haiwa atete Eva varwere venjere zvese neAIDS. Handiregewo zvitaura. Hamuna kuona kuti vane goita pahuro remapiritsi. Munochiziva maside effects emapiritsi. Ichi chirapa. Have you ever listened to George Gaza's music? Futsek. Ndakaiona unomuteerera George Gaza wacho. Kundudzo ndita sei kamata asi kuti kunduru ndudza zvavanhu vekuheroini. Can I see your baby? Page remwana ngenda urizivi ende unomuona iwowo. Ndingavhure live yangu kuti uone mwana ngendeyo. Mufonere. Kadzira bendi kuita sei kwacho mufunga kuti bendi ndokuimba here madofo imi. Bendi rekudi. Oyo, Malloti, it's a fucking movement. Saka tauya pa venue tiri pa Skyline River Resort. Saka musi Saturday. Stay tuned mwana wese teti burachi. Bura dance. Tiri pa venue. Tukuita chiposta ma updates. Ema nzvimbo dziri kuwanikwa mabhazi. Remember tine mabhazi for free ari kuuya pa venue. Matickets anenge akazara ende tinenge tine multiple selling points per gate. Saka batikirai just to be early guys because atikuda kunyanyaita zvinhu zvedu usiku. At least kubana 11 12 chichim chisviko kuitira vana handiti. Saka stay tuned for more updates. Ngatisangane musi Saturday. Inini pa level randava ndisuda kunyemperai. I want a man with purpose, a man with future, a man who knows what he wants in his life. Not a man wekungoti tiri kungodanana hapana kwatiri kuenda, tiri kungorara tese and stuff. No, that's not me. And inini, if someone is somebody's husband, inini handifarira hangu murume wemunhu. That's me. I don't like, handisitombori impressed nevarume vevanhu at all. And nhasi ndatoti pandaenda kubosman ndichida something ndakufimbwa nemurume wemunhu, ndarebuke the spirit there and then ndikati tenzi, this is not the man that I want in my life. Never. I don't want a man like this in my life. Never. Ngosi yami, never. I rebuke that spirit. Andidi mweya zvinhu zvinoita zviya ukatanga kupfimbwa nevarume vevanhu vanotanga kuuya kwauri vakawanda. Ukangotanga chete, ukangotanga kungoda murume wemunhu, varume vevanhu vanotanga kudai. Varume vevanhu vanotanga kukuinga. Handisi kutomboda spirit yekunyengwa nevarume vevanhu inini, especially zvivarume zvekuma-industry. Handisi kutombonakirwa kana ari murume wemunhu. Make sure handisi kuda Mwari. I don't want kutadzira Mwari zvekusvika pakuti mumwe mukadzi anochema because of me. I'm not doing that. Guys, musakangana kuti mangwana muri kundiendesawo out. Who is taking me out tomorrow? Ndambopromiswa kuenda out neimwe mene yangu, so watanga kutangeiko. Kutangei ina hangu zavarume vanhu handisi kuda guys. Chimboya kuBechnaf Bridge. kuBechnaf kudhuze nekwaMutare heroko. It's far sweetheart. Kune ndege inosvika kwere.